Honorary. When is the conquering shown by Roosevelt Julia? Trust me, big, bad, and brave. We tell him straight up. It's so utter than grave. You see me? So big up yourself like Jidan of Fire King. Alan said, so there. I will bring up the C4 ready. You see me? Zero bodies as you know the C4. Ipapo apanga imbe madofo. But I will the Fire King in Nasude. Ita butika mode. Sakapachino ponda chingo. Muchagaira ndakarohwa nengoma wandiona saluta ndiri mukoma nekuti mangoma pandinoma performa manyuzipepa vakaira kuti kavanonyepa vasikazive mangoma ndaita kusvipa matsaga nakaranda vachipa ende kuti vari kuziva ndisi moto wemapepa Slim Gido ndiye Slim Dog vauti kuti anawoka malog vataurire chibaba chavo ndochinovapedzera vonditedzera vandoshedzera kana ndikanobvunza akabata kamere yakanzi Nikoni vataurire kuti anenge naisoni iri kunaka kunge Bekoni saka vataurire kuti chip amuleya and we need a lawyer mangoma wacha player C4 Baba se kandino da divando na chibaba kana tchigadzira memanzi vataure tupakaje banzi kuti tsvaga masenzi saka vataurire kuti tinotenda tenzi vachifamba nemabenzi asi atimanyire mugwenzi nasi uno havana fainenzi saka ndine independence chibaba chavo ndiri kurekota vari kufokota vaziona chibaba chiri kufomoka nekuti chibaba ndinongotomoka kubvira paeka pandakasomoka ndakarohwa nechambani chirova manhamba ngoma ndiri gamba inde pese pandapamba kana musingadzivi inde kuti chandiziva ndiropo chaona kuti ndakuteriva nekuti zvimawedzi nekuti ndiri kumhanya mumaredzi mazuva nondo vataurira chirungu nekuti ndinge mungu asikani neshungu chibaba kudzanduka sichapongwende maredzi muchifengu vataurira ndina mugandi nekuti ndine tundu nditoziva zvinhu zvekudenga kumusoro nekuti handisi wechitororo ini ndakaenda kuchikoro chibaba ndikure musoro factor staboni saka inini I'm gone ndanaka kunge pekoni chibaba chavo ende ndenge ekoni ukandiona zvinakafa unobva wataura samulafa haunasvika padhuze unounagana ndakabhafa ndinokurevha ausei neva nenguva kuti dziribanya nekuti menduru tsamukanya ndopa uchaona kuti ndakanyanya vataurire Slim Gido ndiri chibaba nekuti kana zvikanzi akapela ndinaye wangu kapela ndichingomhanya kunge propela chanzwa zvakunzi unipotboy kunge kateu ndini chibaba andimwe chateu hantazi ndiri polazi andese munhu wetapasi So remember, C4 2016, we enter again a different style and pattern, and trust me, that open you white timber. So there we go, Sude and Fire King, ina windini yo presidenti kodai ngoma dzacho dziri parlamenti taitozovamanyira mugavhumendi tisi tinovapa madepartmendi machena chibaba ngoma dzimbodzirekera nyangwe vavengi